Hapana kwa kuenda. Sasa unosukura na shamwari zangu. Kune shamwari dzekuita sei? Shamwari dzekuita sei tapedza zvashera mukati. Zveiko, nakumana. Aunga sei bwana bese. Ndodze kuita sei? Iya ndodze yangu anditi. Iya ndodze yangu. Saka ine basa rechi. Ngatidzoke mukati. Tsana nomuru iwe kupiko nakumana. Ndimona nitora neko. Munasanganya rini masikati naye kana ndiwo. Zvine basa rechi ne masikati. Manera acho ndisha unoita here untanzi rini masikati kuti. Ndo zvontaura pana mtodzi zako izvo. Azvanga na basa. Naye ndinogara pana ndiri kumboenda. Aiwa handitise kwacho. Atenda tese kuwo. Chiwa kunesa naye. Aiwa kana kaya kana ndiovholo sokuitereko. Kwini. Kumana atakuti agara pana. Kugara pana wokita se. Bautenga wana biki every day day night uri nyaya. Nyaya vholoso anenge achindinyimirei. Mubvunza anenge achindinyimirei. Chii machiko. Anozviziva zvakati. Antu ausongara nemari wewe. Manje sekuru ari kuuya kwapisa stereki. Sekuru ari kuuya. Uri every day. Ini nditonge mukadzi wechikwambo inini. Uri kunyimwa iwewe. Unotaura pane vanhu. Zamashoko kuka. Nejena uri chichiwo chari kunyimwa. Kupiko. Tsano munyema uda kupindira mimi. Inzwa vholoso. Kupizira makunya takunyara tizi. Vholo. Sena inazvo. Iwe unoziva zvinokuitika mudzimba umu. Izvozvo zvarundinyiwa. Ndonyanze kutaura izvozvo. Asi chi? Ndakavinga chipa napo. Kuzomutata izvo anenge achiti ndoda mwana ndomita kupi. Ndinomita kupi zvokubuda wandizvigoneke. Saka chapera senyi. Sekuru ndati vari kuuya sekuru. Vari kuuya sekuru zvangu vari kuuya. Hama dzangu dzichiuya handizvo. Hama dzako dzekuti? Sekuru vana vari kuuya. Sekuru zvangu vedu zvari kuuya. Useka chi? Sekuru vanogadzisa chi? Asauziye sekuru. Sekuru wavo venyimi. Sekoyo wadi kudedzawo sekuru vake. Simple. Sekuru wake vekudi. Sekuru vake kwacho. Kana sekuru vedu apa, sekuru vake apa. Aiwa nene shazvokuita yauzizvo zvaita kumbukuvanhu vari kumba kwana uyu. Waita sei? Ndoma kune ungati kune vanhu here koga. Saka yo hama dzangu anzimbo. Sekuru manje ndogadzana naye masekuru zvambu manje. Zvambu. Zvambu. Sekuru ndotovatemba zvamari. Sekuru ndovatemba. Chakunyadira. Aiwa bacho sekuru senyanja bana zvingadira zvinorambe zvingonetsana. Ingaongo yasekuru zvitona. Vari kutouya sekuru. Unotora sekuru kuvanzi vari vavazivi pana. Ubatizo message. Enda unovatora tamani. Ndingasvika. Ndinovatora. Ndarikungopa kutonyepa kuti sekuru ari kuuya. Uzori pane. Saka ndakupereza kubhasito. Ndinopereza unorechi. Hande mubedroom apa tisapedzera nyaya dzedu. Hande. Atamira sekuru pana. Uzwa kuti mubedroom. Nebasa rechi handi anongozva kuti ndo zvagara zvinongoitwa. Kweli. Titakati tuwe pana baba. Iwe ndati ngatingire. Aiwa unatembea. Okay. Aiwa kafika bana. Kwa mtoto kama naye anashika. Danduka sekuru. Utau. Sekuru. Kuze umusho. Aiwa kumushapo laptop. Volatwe. Tataka laptop kama naye yeye. Utau ndika kuyi. Ndati chuya sekuru. Shwe. Hata wewe mabixi. Ule. Eka. Wapala baba kazoisa gate. Ya, ndopa ndi pana pa mzukuru wewe pano. Takaba kakari akaba. Pachinja. Pachinja. Apa tikutola ma vegetables kwa chinje change. Chief. Asimakuda futi. Asimakuda kuzikuzika. Sekuru makonya kuti makonya kuona zvinhu. Akuziwa. Sekuru, zvino zvingonyarara so. Aiwa ndajara. Makadii mafanzi etimu NGODA nemi mose muri kumamhire vakungwa uko kuchando uko tinokutendai nesapoti yamunotipa pese pamune muchiona basa redu paya irambai muchilaika muchishare muchikomenta muokurudzirawo vamwe kuti vasubscribe vasubscribe plan sezokanga nokubaya kabhera kaika kanozokuudzai kuti pese patoposta taisa chinhu handiti takanda post haiwa tinokutenda nerudo rwenyu zvese zvamunotiti haiwa tinokutendai haiwa mafanzi muri NGODA mafanzi naiwe Timosi otanga kotirepo pamba pachinozoita sene
Zvimwe zviito chinyara mani wekura semuiti chose munhu akura. Tusvika tichitevera. Sekuru. Akamane. Tichambire Sekuru. Azukuru vakomana vakomane. Wezogarira ipapa. Ndingamutarisira Sekuru pamakuseni. Mukati munhu kandigeti Sekuru. aiwa ndasvika ndakatichigoona wakatitsa tauni Atitika. Zvino hamuna kurasika. aiwa ndachingoona kuti vane marobotsi vanyowani ipe mangotora kanhingi mari iri pasi pepiro yangu iyi munotengera Sekuru skati. aipapo wagonesa ndakata kupira mubedroom yorini kwezi hanzvadza kwandone day atora kana masokisi angu apfeka ndikatora nepai Masokisi kupa ani ndindomupai. ngonotora igona yangu mani vagara unopinda pamangu apo. Aiwa. Nemungonotora kovholo pari kutaurwa pasi pepilo kusaidi kwaanorara. Komana imi. Kubva makasipa here Sekuru? aiwa tirida njenga beleni Anditi aiwa isi tinofara isu. Siko ana mbuya kumushoko. aiwa lambuya maright vanga vachitotosiya vachitobhakisana neda kurima foji Fodya inorwadza. Inorwadza. pakatoshata Komana imi. Mwenzi wamapfunde atinawo kuno aya. aiwa iwe utotoitakuara nechidoko zakwedu ndoti chimodera kusaiti utobva tati futi chiwani chiyachi Ngomuchiri kukwepa. aiwa tinotorwa gombototo chikwarimba takasiyana nedzeidzechi Aiwa. So. Komana imi. Baba ngofanana naiwe vari kunotsana wakati dzemabhinya idzi. temabinya idzi Aiwa ari kuwanza mbanje. vashona Vakomana imi. aiwa kumushaku ndozvaakazotsikirwa izvozvo akudanana nevakadzi vemasabhuku manje Sekuru ndonyadza mazita kuno kwezi Newe ndizomafambire mune nyaya dzamadedzerwa kuno dzakasunungura nyika ndokusunungura nyika kwamaita sunungura wakazive vanhu andakambokuza. Aiwa. Sekuru zvamaya zvatonaka ndifunga ndakambokudza imwe nyaya yacho pafoni. Nyaya iri kunetsa panapa ndeyekuti uyu vadhani dhimosi uyuko. chitonyara ndatouya ndisekuru kuzogadzisa nyaya nditi saka tibva timirira patapo wagona macha Handiti. ndototi tikatochiti ga otenga chimwe Aiwa vanotenga. Nhai Sekuru. Nyaya tinamusi kuinzwa here. Ndiri kuti dhimosi uyu anongouya akazombomotika chivata. kutapa hakuna kuipa Aiwa zvakuzoita ngedahwa zvapana chari kuzoita. chitarara ukuona nharo dzake ndo zvakakonzeresa kuti uzodalale mwana wekungogorese kutori mangambo ikumi Nhai Sekuru. fana chirima wadalale mwana wekwanyimbirika zvikazonetsa papapi uindudza tunzwa Nhai Sekuru zvonza zvamavinga here kunoku izvozvo. aiwa kwakwamnai mzukuru isusu gatimono tiri mwewani Handiti. tozodzoka totonga nyaya iyi Nhai Sekuru chibovira ndimobulale mzukuru wangu ndimotengerwa rimwe hwani ndozvinasodzoka ndotaura nezvakufutika. ationa handayapa mzukuru wangu Sekuru hamutomboita nditakutumire mari yebhazi makuya mana wakapusa ndakapusa kwakuita ndakuudza kuti ukanedza Sekuru zvako iwori hanzvadzi yangu wawestomaari kwatumira mari kubva kumusha vanodosera mari yangu saka chichaita vanodosera mari yangu svausendira nadhimosi ini ndakambodananiwo kutaura akakutenga kuenda kusaita zvatadhara Pafanika pano hure kure hakuzorora kana. atiwauna orodeta atiwauna mukuendepa mukuendepa tatoeka kubva kwamabikeko Padhakwa Sekuru. kubika inini manje kubika ndasavana chikafu chenyu Bikira Sekuru. endai munodya kumusha dzokai kumusha kwenyu kwazonodya kumusha itava kwemuzukuru maya kwemuzukuru tatapula nemuzukuru hapana chikafu chandiri kubikira enda hapana chikafu chandabika Uri kutamba manje Sekuru kuti wakadeze. Wakadezwa nani? nhai Sekuru mweenda mushangu rini tomboti izvezvi handingamboti rini manga marifunga kuita nezvei kuti mudzoke kumusha apa atitobhori nechivhiki chesekiri pano chivhiki Gura Sekuru. Sekuru Sekuru kana. Sekuru ukita sei oyezopara dzemba yangu Bika. kubika chi Sekuru torai bhegi renyu mubva madzokera iro ndarisa uku Vanokuenda. atinakwatinobhende raida kuzviona Nemwe Sekuru. akuzozviona dzokerai kumusha Sekuru dzokerai kwamabva Sekuru nakutopinda uka mupinda mchindo kwenda mupaka Sekuru ndikakufonera ndikatumie kuno kuzoita sei kandiwatifonera ndauya maita basa aiwa ramaa tinogadzirisa garisachi idzodzo nharo dzauri kuita idzi
Sekuru ndazitaura manje. Kutora kuti Kuti wakabhodana nesabhuku. sabhuku kupi mamuripo? Tatozviziva. Sekuru matanga kuti. Ukatona kuti uzitaura. Aiwa. Mwana wawile asiwa sinyoro. Ukumazona Asiwa sinyoro. mamuripo. Uone Bible, Bible wewe. Bible rekuita sei dzokerai kumusha. Kutaurira ka. Dzokerai kumusha. Anaera soko. Soko. Aiwa, dzokerai kumusha ukuona. Asi sinyoro. So sinyora ukina sei. Yavura. Yetawe mani wewe. Wo, ukubva panapa. Ndakazitora mashatira kuti mwana kuti asiwe panapa iwe. Supete munhu. Ruzinzwa.